tawe kuonekana amai wenyu. Tawe kuonekana amai wenyu. Zvondosiya ndiri bekuoneka amai wenyu. Zvondosiya uri bekuyaruka amai wenyu. Tawe kuonekana amai wenyu. Ndoipiko iyi? Matsvene manyama here aya? Dhedhi, gaimboti dha. Iwe shomore mwanangu, imboya pano kamuna kuti mboreketa. Iwewe. Dhedhi, ndoipiko iyi? Indachitogara kuti ndiri mabude maziya ndakanoenda. Ndaidombopinda mastreets kati chinonotorwa maselfi nemafanzi anenge atisuwa. Ndoholide yacho kai hapana katingete sei. Tofanombolinga-linga nemaagemeta hapana. Mwanangu shomore, ndokumbura ndouya kamunai. Ndoti tireke tinoti pari bano ziyabe zvichaitika mangwana. Pino ndongoyo kupedzisira kureketa tiri wairiyo iyi. Iwewe. Boyere, mukutiko murada. Oraiti society nzwi. Mwanangu shomore zvinoonaka. Isusu takura ende zvotona panyika pana apa kazvawandidza fani. Muno dzedu dzichabuda madziwa baidzi dzakutobuda kana uhwa chaiwo uchitiona kudai. Izvozvo ndagara ndozviketa dhedhi. Mi mafamba mamera zvekudaro. Bozokana munhu akubuda tuma goodbye Africa ka. Anenge akura zvepasini yacho. Tuma Jesu ndo yako tomurada ndo tinoratidza kuti manager aro amabude. Owo. Ende zvondakabata panyika pano kazvakawandidza shomore. Ukundoona kosora kudai kuti ndichapora chere. Pachiribe ipapo shomore. Zipi yakawandidza uchindoona kudai shomore. Zipi yakandigwisa pasini. Ndakanyopora poriketi. Ndakanyopora febi. Ndakanyopora pami. Ndakanyopora futi. Dhedhi. Ndozvinhu zvamukabva matauro nene here izvozvo? Hamusi kuona ndiri mwana mudiki here mwana? Iabhuisa mune zvindiitira, ndiri underage kainini? Iwe ndakurayira zvokugumisira panapa, paribe zvokuhwanda nababa, wazwaka? Unoti kwauri underage, underage yekutodini? Ukuti ndozviziya pachero kuti wakanyopora amai vamozi. Murata soka, ndakuti dai. Aiwa boshomori mwanangu sende baye, tetekera ndikunyepe. Right, kukosora kwandiri kuita kauku, kutofa kwandakuita papapa. Ndichatopfa ndakapora bafuti, saka ndakuda kuti ndikupangidze manje zvinhu akayangui. Handindiwo mukomana mukuru here paumba panapa. Yesaya, levo pandi levo. It's not time to separate nice and evil. Don't you know garanti kunanganisira wani murada kuti munhu ndongopota achirwara rwara uso achikosora kosora. Tototarisira kuti munhu enter mano gonongoro amabude. Kwete munhu anogara rigwindira kumana. Hazviko, hazviko. Owo. Saka ndoti ndine kuti pangidzane nozvonhaka. Right, ndinye poshomore mwanangu. Ndoda kuzoti ndakakusira nhaka yangu iyi uchai manager sei iwe. Mukona kuti chidhedhira. Makasira nhake nyumoko mangu munoka nemaisiya maoko akanaka maoko anoyera mukona murata ndakanobata nhaka ndakanoita mainvestment anoyera ndakano ndomira kamune ndipedze kureketa nayo nyakaromo fida izvonoona kakumusha uku kugowa kuya kwevashomori ndinodhundururo mangu kunodzanyaka zhanje kunodzanyaka diki kunodzanya bhuru kunodzanyaka sweet right uchamanaja sei gowa rangu iro yevashomori. Muradaka, hamusi ndiziva saka. Mukona mudharana chatora digo lato maiziya namukoma sike. Takanotema miti yese yaiya. Bhozi maplanza akureka kana paine miti. Saka takanokiya miti yese yemagoyo yemudhara. Tobva tatengesa hune yacho kuzvimaborango mazvemaovhoni zviyazviye. Owo. Mubva matodini wakatsukunya. Iye murada wekuita seko iwe. Ndakanotora sike murada. Ndakanotora digo lato murada. Takanobva nemhodzi dzechi. Dzemashizha mudhara, mhodzi dzemashizha. Takanodyara dhunduru rese mudhara takanokudza mbanje yaya. Handi kune mbudzi dzenyu here kusaidhi uku. Kana mbanje yanoibva paipe mudhara takanonopa mbudzi dziyadziya. Mhodzi dzacho ndodzachabva tatengesa sembanje. Mudhara akatsukunya ndati gore rauri kurova mabude GD watovati ndoimonerera inini. Ukuti chiko iwe? Owo. Ko dhunduru rangu rokuna sadariye ratirarimiwa ba. Muno miti mizhinji fani, muno migoriondo, minzviru, misika, minhacha, mitowa, mishenje, mishishiriondo, migwangwandizi, mimbumi, mihakwa, nochitata urimbo. Ucharishandise dhunduru iroro. Idoreketa kamune dengwana wangu ndakuda kupfaini. Dhedhi. Musaro ndifadza nenhema apa. Maudatofa zvekudaro here? Maudatora mabude. Okay, ndikunanganisirei. Onai kamurada. Ndoti tikire miti yese yamataura yaya. Then huni dzachoka ndichanotengesera mapostere kwawimbo. Then ndadaro ndichabva ndava karimwezi kubrotheo mudhara ndati pamasenda paipa vazukuru vese vachatiza chikoro vakanoya kubrotheo kwangu vachinodai nekudai so. Inenge ritora mari united murada. Bhozi vafudzi vese mumbi ndendakavabata vanenge vachinoya paipa pabrotheo paipai. Ndakanovakokota mari dzese dzepei. Ukuti cheiwa mudhara iwe. Owo. Chininye potuko ngombe dzangu chatodini nadzo nokuti pari zvinokadza wandidza fani dziedzana ndakendesa kwakashika makwara ndakadzitora dzapo paumba. Dhedhi semataura ndaita kuti inini ka ndini first son of the soil maisiya saka kurema kwangu kunofanira kunzwika
Uvipo wangu ini nufana kuzikangwa mrada. Saka ndati mwembe dese. Lozi chenge sana kano vraka safe station kumbare kwa kuya. Patame hacho naka. Kune kusisi na zhengi zese zhukupenga zhukuti hema shkwe de china watu watu. Mine mwati tukenda kwa boss mabude. Ukuta sego yowe. Oo. Shinyara ndasisi kwa mwanangu. Lipo ndo zhukutika ini nduku haraba ndashito kunyi bodo kira fangini. Yesu ndaita isika. Ndashito ndo ndashita kono tifunufunga sei. Ndashita kona mafungira wako manji ndato maona. Irekandu kunye pechi nchibozo shomori. Pana kyangu ka. Paribe kana chibozi chono boya aba wazikwa. Kana chibozi kana sosu saru. Kana kapu umisa kina wakabo yeba. Kano shita nakaka. Utenda kuna namarawe kumisha kwa amai wako. Antindo walibo kugore zaba. Ah, dedi. Mira munzu kekani. Wabambu titikirai. Wabambu titikirai kutu dini kwa shu. Ndaka kona nchira hako kare kare mfane wewe. Manje nindu kudo pfaba. Ndaka ndafunga kufa ininika. Naka yangu dosira mpapi wasuka. Yopari beka na shibozi chonobo ya ba. Udote mama mge yangu manje nini kutu lime mbanji. Udandu urano bipi ire mfane wewe. Buda muno mtune sanda kupanzura. Buda. Nyongone ya koi.